Blessing, une mumwe musikana wanotarisira kuroora? Ndine umwe musikana. Vangani? Handine one. Upi wacho? Mati? Upi wacho? Une one upi? Ndine one musikana. Upi? Ani? Anonzi Wimbai. Anonzi ani? Wimbai. Wimbai. Ndowaunotarisira kuroora? Kana unge kana zvinhu zva Uyu Panashe wakangorarawo hako naye. Waifunga kuti zvinoita sei pawairara pawaita bonde naye? As for taingoita zvekungofadzana as for mukoma nemusikana, asi ndisingazozivi kuti zvichazosvika sezvazviri muzuva ranhasi. Saka ranga riri hure rako here uine musikana wako chaiwo? Nekuti ndo zvinoita vanhu vanongofadzana ka, rinenge riri hure. Ah, kuti riri hure asi titi Kana uri kuti harisi hure ka, kubva musikana wako zvimukadzi. Because ana Wimbai ka. Eka. Akazosvika kumba kwedu nhumbu anga yakutosvika is one month, ozipisa kunoku nhumbu ndo yazosvika 4 months this. Ziko, ndi journalist.